Fambisa tu. Uri kumhanya kuchikora ikoko unoti weti dzasiye dzaitwa naBeni dzinobviswa nani? Mudzebeni achabvisei. Iwe ukwati kupfekewe. Ndinambisa magumbezi. Handitu. Handizvepamuro. Mama anongotyoro. Kunonoka kwacho zvine basa rei? Kana akarohwa ndionorwadziwa. Enda kuchikoro. Iwe fambei. Fambisa tu. Hausi kudzidzira inini kuchikoro kuenda kushamisira nako. Ndamutevera narini. Baba domu. Yo. Svikai zvenyu. Baba apeshi mwanangu. Shuwa. Sambire. Tambomo. Garini chepapa kwako. Aiwa, mukabva maumbu pepa pere naye vana. Garai zvenya. Makadiame. Sipo makadiwa mwanangu. Bed. Makadiwa. Sipo makadiwa. Amai. Ishamwari yangu. Anonzi Mareza. Toshanda naye. Mareza. Ava ndo momzo waiva ndaitaura. Anonzi amaimo kuti ndaimbogara panapa. Tiloja pana. Pandai ndaigara kuzasuko pai. Ndairera panapa. Sure. Aiwa, tafanana kuziva ya maimo. Aiwa nesi mwanangu. Wakadi kwa maya kwa mfungo wana mazana yari. Wari. Wari kuja. Kweye murura wangu amaipeshe muri kumboonana naye. Kocha chiza kai. Kocha chiza kai. Chiko chakuitika zvakare pana. Nyarara sauri. Kochiko. Nowanika shamwari yangu. Chii chiri kuitika pana? Abaipeji vakachaya. Vakachaya. Mashura waya muri kunditaurira iwayo. Chokwadi here. Mashura waya muri kunditaurira iwayo nayangu mana. Mukakwadi kunditaurira kuti amaita zvinaitika izvozvo nene. Saka amai muchiona tauya kudai zvinhu zvavo zviri kugove saka tauya kuti zvizivo zvamakandibatira tatadza kubhatira rendi titadza achikumbirawo zvida kugovewa zvakaoma chokwadi zvakaipei zvakaoma ndosikatauya Ndina mari yacho mama yanayo here. Andinakaseta mai. Nditakatenga zvese zvepanapa. Nditakatenga COVID. Nditakatenga COVID. Saka anchita mai. Mukati batsira zvinhu zvakagovewa. Mari inozouya. Pamusoro yamai. Motoita mweya wekubereka chokwadi. Dziyo ndo yakatomisa basa rese. Dziyo yoda kutogovewa iyoyi. Motoita mweya wekubereka mai. Manje panoshupa kakomana kana pasina kana mari. Panotonetsa. Mari inouya mai. Pana wardrobe yatakagadzira tikaveza toda kutengesa. Pane mudziyo watakagadzira amai. Tine wardrobe yatakagadzira.
itori ready kuti mugovera uri kuuya uyu inenge yatobhadharwawo chokwadi mari yenyu tinobva tangouya nayo ndikuti amai mukasati mazviziva toita gozi wachiregera wamba uchishema mwana eheregedze ndinotora makii emba yachona ndikuvhurirei asi mari yangu ndinoida komana ndinotarisira mumandi yekumashure nemugovera wacho izvo kuzondinetsana baba zvino manje zvinhu zvacho muri kuzvitakurani taya mota iri pagedhi mota zvemwana wangu naizvo so matowana mari yekuhaya motikari wataradza kuti uri kuunzawo kana kateni zvako mwana wangu kateniwo kekubvisa nyadzi chengeta kwese kwandakaita komana lori ipapo Oh, thank you. Let me find something in the trunk. Hello. Oh my God. Elda. Maita zvakanaka. Mati Maria Elda. Mari? 5,000. Vanangu ndinda kudedza. Inini ndiri kuona upenyu hwenyu imimi munofanirwa kuhwatanura mega. Manzwisisa? Iye zvine iwewe wakaroorwa kumba kwevanhu, handiti? Iwe night wakaroorwa kumba kwevanhu. Ndizvo? Ya, ndizvo. Inini ndinoda vana vane hunhu hwechiKristu. Vanoratidza kuti vakabuda mumba inonamatwa imba yechiKristu. Kwete kundinyadzisa. Kwete kuti inini ndioneke fanika munhu akashama zva. Anyway, zvomuitaka 3,000 ngauye kuno ku 200 moshiya nako kuko. Then imwe yacho mobva maisa kubank. Naida. Mwari wakanaka. Ngatina matei. Icho kwani. Ndatsenza. Ende mwari ari kwakubara. All right. Okay. Sweet. Ndataura napasta na Elda Tikondo. Oh, okay. Sa. Maria yaiti. Maria yaiti. Are you serious? I'm serious. Saka dede zvamuzoba zvaita. Ndakhala dede. Ndikudzoka dede. Iwe wakaroorwa iwe. Iva pasi pemurume wako. Uchiteerera murume wako. Uchida hama dzemurume wako. Urunzwa mwanangu? Ndo zvinoita mwana akabva mumba yechiKristu. Nekuti anonyanya yeyo kudherera. Kwete kuita fanika mwana akabva musango achienda mumba mevanhu. Newe futi iwe haikona kuti uyu anonyanya. Iwe akaroora kumba kwevanhu. Unofanirwa kurakidzika semwana akabuda mumba ine chitendero. Uri kuzvinzwa naiti? Ndikuzvinzwa. Iye zvinotarisa wona. Zvaunongoita iwewe zvokungoti unowatora wasiya. Watora wasiya. Watora wasiya. Uchazosvika kugadzikana rini iwe? Problem inoitika pandiri ndekuti mukadzi wandaimbogara naye amaipesha ndowanga usina hunhu. Wanda naye ndiye mukadzi chaiye anoenda kubasa. Mukadzi anofanira kuti vanotsukunyurwa kuti mukadzi anogara pamba achitangomira kuti havana zvaitawo. Zvese izvozvo zvine basa rei? Zvekuti yeye anogara pamba, yeye anoshanda. Mukadzi chete. Iwe unofanirwa kudzidza kuti kana watora mwana womunhu gara naye, gadzikana. Urege kuita fanika wakabva musango. Asi neuyu wandanaye manje atogara. Ya, ndo upenyu hwandinoda. Nesi mama, nesi.
togozozviona. Mukomana idzi itai serious. Inyaya youpenyu iri kutaura namai. Yes, Muri kutoita henyu zvedambi. ichokwadi ichocho. Ndiwamai uri kutaura iwo. Ngarikwani rinyararo. Izvowo maitiro ako iwayaya. Iwona itika handifunga kuti unochinja maitiro ini. Handitomboona uchichinja maitiro muupenyu hwako ini. Chibude miende. Mwaende kwakaroorera, mwaende kwakaroorwa. Daddy, Yes, love. come here. Miss, muupenyu so mukwanisa kugara nemukadzi for 10 years uchigara nemunhu asiri wako sezvadaita mukadzi wandagara naye kuti ndimuti chaive chigri no ndamunhu wapasta Ndeti mungabe madaro. no handikwanisi kutaura mashoko akadaro semunhu wani semunhu wapasta but handikwanisi kutsanangura but ndinotenda kuti inini mwari akazondipa iwewe mukadzi ane rudo, mukadzi anoziva mwari, mukadzi ane mwoyo wakanaka. iwewe manje izvandai kufastira iwe ukufastira kuti mwari ndipewo mukadzi ane rudo, mwari ndipewo mukadzi akanaka ane mwoyo unotendeka ende anoda mwari ndiwe mukadzi wandakawana. Unoona ituyauya. Muza Satani. Muza kugara naSatani mumba ndokona ndakaita pamurume wayo. Murume wayo akaoma moyo ane utsinye. But anyway, I thank God. Vakandipatani. Ndinotenda Mwari newe murume wangu unoziva. Dani akazondipa munhu wapasta. Akaita sewe Dani. Thank you so much, my darling. Andide kufira munamo kana ichangamire aiere ndirangarire pamurisha nditaramuke andikavume kudzoka shure kwandakabva ndikoromoke nai baba ndirangarire pamurisha nditaramuke andikavume kudzoka shure kwandakabva nditaramuke. Vikala vikala ande ipapo CMT namai handichakwanise kuti ndisvike ikoko baba. Ndakakwanisa kuti ndisvike ikoko nemusi weSatati. Alright baba. Zvakanaka. Rafael. Boss, Muri kuitei baba? kugeza mota. Muri tu? Yes boss. Chitima here chinogezwa nevanhu vairi? Aiwa boss. I want a person who uses sense of reason. Ndozva zvamunowira kuno. Mune muchiwira usikobairira zvimaflash zvenyu muchiplaya music yenyu yana John Gatawa paredhiyo yangu. Sorry. Ita zvako zvekumanhingirikiri kumaheji kwangu uchinhingirika. Tsvina yese. Motikari yacho inopera kugezwa. Uyu ndiye atangira uku. Chiregerai kana musikadi kugeza motikari yacho. Bosi mutabva madaro iyo. Ndora chinhingirikiri chenyu chamakakada munomechi. Handiri kuzviona munomfuti.
Shawari. Tokubatsira nei? Okay, ndandazvona mama vanogara apa tonda matinawo. Yo. Profonza munotsikisana momuzi wangu azizi here. Ukwanewo. Uri mpana ziri ukwanewo. Ndakamuudza se. Yeshamari, uri kukontinue. Ande. Papano manu. Mama, kunayo. Patience, usade kundipima wazvinzwa. Endaura kunzwa maburisa pi. Mama, mirendo mubatsire. Pinomba. Wasona chikuru kunaye. Unopindwa nechando. Mama, ndozanga. Iwa, nditarisi. Unezera nini? Endaura samara kumidza. Ndakuzokuchuke bhiniro. Tari. Ndakauya musuno. Zvandakaitwa nemwana wako. Peda tumurove, takazongonyara kuti mwana. Iwe ikona unyirwa kuti wakamurova iwe. Unoziva kuti ndakakuhwandira, ndakazviona zvese zvakaitika. Wakabweza iwe ukatisa. Atina kubweza ini. Ungatadza kuti iwe wangada wakamutaurira kuti inini ndini baba pano. Imba ino ndeyangu inei. Kuti ufana kumurespecta munhu mukuru kauya. Aiwa kana. Unofanirwa muchallenge kana wasvika panapa. Ndakakuona zvako. Uri kupi iwe? Wewe so. Tobva ndati. Yako ndikati. Nasina neti. Ndikaona iwewe fokosu wakutiza. Ndikati chonodhiri ndanga. Mwanada. Saka nhasi wandigiresha. Aiwa sha kona udaro sha. Kana imoniwo zvaye. Ndina kana mari. Kana ikanyama zvaye. Nhasi. Aiwa kasha. Haungauyi kane umwedza dhiri so. Hazvitomboita. Next week ta Monday ndipati kupiwa mabonus. Next week? Pamandi. Andipasira 4 days chete, nhasi Friday, Saturday, Sunday. Nasa zvakadaro iwo. Next week iye. Kana usina mari no. Aiwa handingambofira izvo handidi. Ndinokubatisa. Chinodya chikafu chine chatengwa nemari. Saka iwe kana wauya nehomwe dzakachenuruka kudai ndinoti ukude Andikude kutaura kuti zoti ipapa pa next week ndipati kupinda bonus. kudai zvenyu baba. Kudai munozouya next week. Kudai.
ndotokutaura ungandishaini kana aiwa shamwari inini kana zvakadaro kana usina kubuda munomoka naiti ari pano inzwa naiti ndinomudedza naiti get out naiti get out tora rubvachi rwako tora rutabvunda rwako rubude enda no akaibude kana iwe kana usina sendi unondipagise get out buda get out ndakujaira kudira zvamahara anditambure iyoyo ini zvakapfuura zviya narodzi iyo zvino hakuchaitwa zvisizio kwakanaka nayo maishiri zvomona yanereraroyo nejehovha muna sisika naiwe mbuya kuvanyashi kwenge muri hauna mafuta wani mafuta akapera kane zuro nai masati akapera unogara panapa Maka separata, say na baba wangu mai maga para.